Tiri pano tichibvunzana kuti ko dhuku rinosungirwei Mama V vasecure a deal nevanhu vekuThailand kuti vagotipawo Thai rice vachiwedzera pabrand ravo Mama V Malawi rice. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri kunzi deal iri rasponsewa neSky Path Services iyo yakavapa zvakare hotel stay dzavo kufacilitata meetings pamwe chete nemaconnections. Vari kutenda zvikuru tangoti isu zvinovengwa nemurwe izvi. Recently vaitoacta zvavo maskits avo vari paTimes Square. Times Square guys haisi kutamba nayo, but we are so proud of admire ari kushanda nesimba Lauren Guyowo nemamwe maceleb akawanda ekuZimbabwe, masocialites Zinhle Gladwell, Zimbo Tracker, Mbuya Pearson, vese vari kungoti congratulations, well done, we are so proud of you. Aiwa guys, zvinhu zviri kuratidza kuti mukomana is a hustler. Atori hustler zvokudaro pamba tinotoziva kuti zvinhu zvemasocial media izvi zvinokusumudza, but pamba pacho you actually need a big business rinokusustaina throughout. Kukanzi monetization yapera hapana paunozochema uchiti life yangu yagumira pano. Aiwa bodo inenge isina kuguma. Unenge uchiziva kuti vanhu as long as vachiri kungodya rice guys, hapana kana chinoramba. Christmas tinodya rice, mazuva ano takutoidya mazuva ese. Kunyanya yekuThailand iyi mukangotanga game yekudya Thai rice, aiwa panenge patoshata. Mama companies akawanda ekuZimbabwe achatochema nekuti Mama V vanenge vatoenda nenyika. Please guys, do leave your comments on what you think kushandwa nesimba kuri kuitwa navakomana.